message to Junior Spraga. Junior Spraga, chero kuna Sauro kumuguwa imomo. Ari kufara nezvauri kuita. Uri kurepresenta brand rake zvakanaka. Aiwa uri kurepresenta ndatenda. But message yangu anzvadzi, usawandira kuvakadzi. Vakadzi vanopedza career yese kuti tsvai dzinozongovangana aigona. Vanobva vada kutanga vada kutonga. Kozoita zvimaimai o zvimbuya zvinenge zviri abroad. Zvine zvada kutanga vada kusendera magifts. Zvichikunyerekedza. Don't take those gifts. Unopedzwa career. The next thing, before you knew it, unenge wanzi wabata nhingi chibharo. Before you knew it, unenge wakunzi manudzitsi anenge akubuda achitenderera achicirculate. Vakadzi vanopedza career because right now vakadzi vane tumari vanenge vachida kukurerutsa kuti vanzi tini tinodya naSpraga. Iyoyo mari yemashows ako nayo mwana wamai vangu. Iyoyo yakatokwandirana yakadaro usafurirwa nezvimaimai zvine tumari zvichida kuti uzvidye. Zvinokupedza career. Chinhu chinopedza varume muindustry career vakadzi vana Delilah ava vanopedza career yese kuti tsvai Junior Spraga nekuti ndinoziva kwandakananga nekuti ndiri gandanga nizina mhuza vakandimaka vakaumba daka ende hazvina mhaka ane mvura ndiye anomakwa. Aiwa Junior Spraga mwana wamai vangu, stay professional, stay where you are right now. Vakadzi vanopedza career, ukangoona mukadzi ati hai bloka vanotopedza career vakadzi. Spraga super yucho zita sina. Pane zvandikumbogadziridza 2 minutes but ndinaye. Asi. So mweyo ndebhejera mari yokwerecha. Vanhu ebhejera yokwerecha. Velaro bro. Ndikutsvaka toida nemweyo wese. Spraga. Yo. Vesina toda kuti titangidze. Uziya rimwe sini redu rekuti ndiri conquering soldier to my life is over. Umancharamba futi ndichisofa forward ever backward never ndiri manje asirili ndiri clever lati porishi zvimakovarisha nditsanganyiriwa yakabva kumusha asi tiri kupisa kungerasha ende nyasha ishasha. Wacha fana utangidza song iyoyo. Pane andofarira manje iyo yapona kuimba izi. Papure where I'm coming from. Stay all along. You are so I wanna prove them wrong. Now mangoma kunge Junior yako. Big shoe never. Watch out. Big shoe never. Bye ndo ngokagarwa manje. Hayo bye ndatika kuregera wewe kuti ndipazukuru ndipiwe kuti angari posakuru ngakagara kuti dasi vanosita zvanoda neni. But you know, gayoto wakachinja enemy to a fan kuti munhu akatanga chikubaba chita noise zekuroba ndizvo zvara akunzwisisa. Na unzwisisa. Sina chekutaura. Yanzi listen, watch and learn. Aiwa zvamai manje Junior Spraga ari kufamba we change enemies to fans. Adakaona vamwe vamafans. Ndakaona vamwe vamafans vakazotendeuka kudare guru. We change enemies to fans bro. Kuyaona kubutra sese unozokodzoka uzwe. Akona vanhu vachirutaurisa ngoma dzedzi dzarohwa dzikarohwa chaizvova vanomhanywa. Vanombotanga uchikombeva George Peter ninge aambobhumoti mukwadza vana nepressure siye vanhu vakure munoona haasi kuzviita akapenga kana kuti akunzi akapenga kufura Vybz Kartel. Aiwa, wona zvandikutaura. Vybz Kartel is a king. But when generation yake, generation yamanzi kuti Vybz Kartel pakaiko boys, isiko kuti masika ari kubhora dance.
Pane paunozongosvika pauzongorespectwa. Inini ambiased, handisi kuramba. Ambiased handiti. Ngatifese effect. Kubvira January boys. Ayo inzwe boys kubvira January kubata patiri. Mangoma matambe mimi ndia Winky D here kana ndia Junior Spraga. Iyo Guzu. Wakasunga Spraga yekunzi baba ndi. Mukuru wangobutse burugwa ayo zitamene tunano. Tunano yakaronge maruze. Enozi songa yako Johan Spraga. If you TikTok and swipe. Maruze yakareka. Tadzi yakuvaya mutara wangu. Vakomana. Uyakutora zvema hite dareka uyu. Big man sakada kutora zvema hite akanowanda vakomana. Iyo tibaba awasi baba ndisekuru. Sekuru kosaka kuwanda tinoita vuta vanyora. What I love about you, a fashionista, let's take it to fashionista. You are towards the Timberlake. But what Guzu. Azvienzani. Where's my Louis V ndo masina achari kuita zvinhu izvezvi. Kutoka kuti muti haufi wakasaizwa. Winky D Timberlake but mami Louis V. Saka Timberlake yakatopfekwa ende toirespect yakaita zvayakaita. But ngatimbotopfeka ka Versace manu watina. Vanorespectwa kana ngorespectwa. Zvite zvati kutora vanhu vakagadzira nzira Boys Foundation. Afana ngorespectwa. Vanofura nzira boys. Boys, boys inzwai boys isusuka ala Julius Spraga takazitongosvika foundation yatogopo yatovepo road yakagadzirwa dhara boys atizwa kuti boys peda mwana anozotengeta wakacreate foundation yemusic iyi foundation kuti ana sauro yesa avazi lo create foundation yemusic yange yatobvawo kumashure because watiza kunana Decibel kana Decibel waya vakatovhura music because ndo vakataka nedanso yacho kana Decibel waya vichitenda ana sniper boy boys bese appreciate kwaba ala tati distress ala bad go boy bese ala brigadier walazi yanombokupa example one Guzu kuti iyo tomboti wazoita mari yekupfurana mutara wako ala dadza ala gasporia wanzure Guzu tomboti wazoita mari yekupfura mutara wako kana kuti une mari yekupfura mutara wako ndio unenge wato mutara wawo here kana kuti right ndo inzwa anonzani Elvido ndo pawandigeta room so watobvunza wabvunza saka auna kunzwa zvandataura bro andina kuti Junior Spraga is greater than Winky D. No way. Junior Spraga will not be greater than Winky D. But what I'm saying inini iwo baba vako kana vachembera vanotadzere kukutuma kuti uite zvinhu zvavarifana kuita iwe but iwo indofana kuva respect ayo anakuti Junior Spraga adisrespect Winky D. No, what I'm saying inini Winky D takabva naye 2004 boys saka right now pane tumaslang twakuimbwa pane tunyanya twakuimbwa saka izvozvi Winky D achaimba akafadza vanhu vane 18 years are we together ndizvo handiti Winky D achafadza vanhu vane 18 years ari kufadza vanhu vane 18 years ndiani boys ala Winky D are generation yese boys ndosaka Winky D is the king is the person izvozvi saka imi ndo zvamuri kuramba here kuva the person hatisi kuramba kuti ndiye the person but kwete zvekuzosaiza magoti bomba mamanigani ake because izvozvi ndiye wamuri kutamba Junior Spraga akatosheka padhanza risi kunakidza Junior Spraga ndege kangani achienda kuUK is the man Winky D achembera chimbopewo Junior Spraga time yake kototi Guzu ayo ana Winky D vakataka kuenda UK kare Guzu badukudze koba asi izvozvi it's your time bro Guzu but best badukudze yo watcha Stella watcha Parazotora yes the way see yeah gachikoipera bazire boys parazotora yeah the way see bazire but really all I would like to say bazire boys watch us Stella family Winky D disekuru wangu ndo baba wasauruka kwese saura ngari baba wangu kwese saka bona chiri iri pakurege yangu so far ndako kuze kuti vanhu vese vari kuipa zip dance ukane susu new generation bazire
including inini Julius Praga na Madede kana Hulekete ngatisasaize foundation yevanhu vakatanga music vaizire kumaguzu. Julius Praga atifanire kusaiza uri mukoma wedu azvichinje. That is it. Julius Praga saiza Winky D. What I'm saying, asika ukatanga kutonditaurira zvekuti Julius Praga ukuita maviews kana sei pamwe pacho kudongona wakasiyana nenika akutozvitutumadza kuti aiwa ndatopeka kufurani.